Nyaya dzekufiwa mazuva ano ndopatatomboti zororei. Asi vanhu vari kufa.
maaccidents ndofunga 3 quarters yevanhu vari panapa. Handizivi kuti vanasati vamboita tsaonera. Ini nditori neimwe mota yakatsva ikaparara ndakatarisa ende haisiyo yega dzakawanda. Ndambotaura nyaya ndataura panapa yandabvunzawo nababa wangu. Mazwa musikana achitaura kuti rimwe zuva mwana wababa munini hapo akabva kwahonde achimhanya netsoka akadhumwa nemota apa swimming. Munhu akatanga kuziviswa kuti munhu iyeye atsikwa nemota izwi rakasvikira kwandiri. Tobvunza aitaura achiita semunhu anopenga achitaura kuti ndandichimhanya kuenda kumusha kuti ndinosvikawo namai vachiri kuroya. Akataura zita ramukoma wakafa akati handitori naye ndiri kumuona ari papa. Ndakafonera baba wandii ndakafona past 6 mukomana ari kuona hazvi kufamba zvakanaka. Zvikasi tazvinzwa kusvikira 12:12 wakazosvika mumapast 2 kujenera hospital wakati munhu ari kupenga but aitaura zvinhu zviri muupenyu. Tikaverenga vanhu wakafa nemaaccidents wangana wanopfuura 15 kana ndiri kurangarira zvakanaka. Wakafa kwete wakaita maaccident wakasara uri wapenyu. Zvichibva ipapo manje manje baba kana ndiri kunyepa nguva ndipupurire ndakafonerwa zvichinzi baba uri kuona vanhu vasinganzwisisi kuti ndiwanani wada kuti amhero kuti wari kuda kutowadzipa. Manzwiro andakaita hanzi wakatoridza mhere chaivo baba zvichireva kuti pane zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Ndambozvitaura futi baba ari kuti guva harina basa asi kwatiri rine basa because igeneration yani yedu hatingagari neguva risina kugadziriswa for 2 years or more rakadhirikira. Hedman guva rikadhirikira rinoitwa sei? Rinoripeiwa handitika but harinaudi kuripeiwa. Shoko rikataurwa dai nzira akamirira nzira uyu nzira akambozvitaura pamakuwa pedu sabu asi chakaitwa padi hapana. Ndambozvitsanangura futi tine vamwe wedu ari kutirwadza generation yedu hazvigoni kuti munhu aite 30 years and above asina kuroora. Baba wakasununguka achiti zviri normal hakuna musikana anogara itodombopomedzerwa kuti hanzvadzi dzedu yamitiswa kanizve taramba yarogara nevazukuru vacho tatifudzire munhu hatina kuramba ko kumbopomedzerwawo. Kana baba wakanyarara zviri kutitaridzei hazvisi kutikomborera. Chimwe vana baba ava tikasimudza musoro vana baba tine dambudziko mukaona baba wakutotyawo ende akutofungidzira kuti chiri kuatambudza inyaya yekuti vari kubatana nesu patorino vamwe madhara asi kutofara ndizvo kuti musha wadi wachena nokuti ana baba anotinzwawochi zvichemo zvedu. Tikagara pasi semhuri takamboreza pfungwa vakomana tapera nemaaccidents seizvinhu zviri kudi zviri kudai mudhara anongotsika tsika ndiye anongotanga wapopota zvaaita zvobva zvatovharana hapana chinodi chinobuda. Wanatete wachowo futi kunditoane kwakavharirwa handizivi vanongonyararawo zvopera zvakadaro. Hakusi kuti simba hatina masimba tina wakanyanya yekuti tiite noise but hazvibatsiri zvinotipei hapana. Patakawana head manager godo varipo ini ndafara zvakanyanya kuti vanhu vekwamadare watibatsira nesusu because kutoya koripota ndofunga vanhu vese vane nhunha dzavo but hapana munhu aishinga bakuya kotaura taitozvityawo nesu kuti akomana tiri kutambudzika totaura sei kwahead man ukaziika kuti ndiwe auriryi basadza ende auparariba unotambura because havadi zvavari kutaura baba wangu titori nenhaurwa yanga iri mumusha yemwana anga achitambura ari kusouth africa achitari kutambudzwa nezvinhu zvemumusha zvainzi ndezvababa wangu. Inini nehanzvadzi dzangu namukoma takasimuka tikauya kuna baba tikati baba kune mwana achemawo kana uri baba wangu wakatadza handina kugara nababa zvawaita handidi handizvizivi. We are ready kuti tibatsire mwana uyu aripirwe kana kuti abatsirike kana kuri kudaidza munhu anobatsira. Takasimuka nababa nababa tikaenda kuHarare kuna baba munini mwana akataura nyaya yake zvikanzwikai kumusha. Takaenda kumusha ukaita noise dzakaitika koyoyoyo zvikazodzikama zvikanzi endai motsvaga vanhu wimbai uri kupi munagara padhuze muchioneka. Uyu ndiye akandituma kunodaidza vanhu vekuchechi ndizvoka ndikashandisa mota 2
kutakurawo nekuchechwa nekuchechwa akauya pamba pedu isusu wakataura nyaya dzavakataura kusanganisira nyaya dzekuti mumushame yamuna kumira zvakanaka kana ndiri kunyepa mondibatsira echipiri pakataurwa nyaya yeguva rakadhirika zvikanzi pane guva rakadi rakadhirika munhu iye akafa zvisina kufamba zvakanaka haana kuzorora ndicho chokwadi kai right pakataurwa nyaya dzekunzi mumusha munawana uri kubika doo wakawanda dzakataurika nyaya dzakawanda but way forward hapadi hapana ndo zvimwe zvichemo guva ramudhara wanotaura kuti rakaonekwa riine mwena ana baba wakanogadzira wega kana ndiri kunyepa aita kuti kunyepa sei wakanogadzira wari wega sei wasina kuunganidza musha sei wasina kutsvaga kuti chiri kutora nzvimbo chii hanzvadzi dzedu dzakazara panaa vamwe wacho vari kokuvarume but sometimes sorry to use this term harina kunaka magara ndega ari kuvarume munhu anenge akagara nemurume basina asina kugara zvakanaka achisemwa nemurume zvimwe zvavanotitaurira zvinotirwadza zvekuti unoti ukatarisa umwe mukwasha unoti ndichamutema nedemo pakati pemusoro but dzimwe nguva ukazotarisa zviri kuitika kumusha kwenyu woona kuti kumusha kuna kumira chii zvakanaka 90% vanhu vari apa hapana chiri kupinda chechi iyi isiri epostora amapostori ega ega wapinda postori zvaakurova kuti munhu umwe naumwe akurova self chi defense kana zvamunakira kwavapinda kupostori oteterawo kupi kweumwe baba ndiri kunyepa here ndiwitinesere akataura pamba akabudirwa achiti ndaurayiwa namukoma ndakaurayiwa naana mai guru ataurwa pano nyaya yakaenda kudaro akabuda pandiri inini hazvisi nyore kutaura zvinhu zvakadai zvinorwadza zvinodzisa tsitsi akataura pamberi pedare ramambo zimunyu vanhu vakafamba wafamba vanhu vakabatwa wabatwa zvikangonyararwa zvakadi zvakadaro sevakomana wakatya kuzvitaura ndambozvitaura kuti anenge achiti ndakagara zvakanaka ngaandisimudzire maoko kana wasikana ari kuti akagara zvakanaka ngaasimudzire maoko mukoma akafa wandataura aibuda achitaura zvaingonzi madhirama sekutaura kwatamboita paya wana vakukomana vari kubudirwa bhato zvimwe vacho hazvibudi zvinongonyarara mukazvitaura hakuna kwekudi kwekuzvienda musharuka anotoremerwawa manzwa wachiti ndaitotaura naana sekuru waanonge achiti ndi right hand man wangu wacho anenge achiwanyobvura nekusei chabuda apadi hapana saa right man woye mabatsira mhuri dzakawanda tibatsireiwo semhuri yekwanikisi musatye kana kuvhundutsirwa isusu sevana sevakomana varume asingadi kutamba bhora ngaabude asi chandoziva ndechekuti hapana akanakirwa neupenyu ndiri kukumbirisa nemwoyo wangu kukumbirisa hedman tapota hangu tibatsireiwo kana dziri mari varume dzatarasa dzakawandisa vangu zvinyepa tarasa mari dzakawanda sei hatingarwadziwi kana mota dzatinadzo zvichireva kuti isusu takatadza kana kuti mimi vana baba mune zvamakabata kana kuti vana mai vane zvamakabata zvinoda mari tichashanda nesimba kuti tibatane sechi semhuri kana kunzi ndekwachiremba kunoendwa kana kuti chiremba anodaidzwa kana ndirini ndakabata zvinhu zvisina kumira zvakanaka kana ari baba wangu akafa wakabata zvinhu zvisina kumira zvakanaka ndiri kukumbira kuti tibatsirei zvinhu zvemusha zvidi zvijeke endichikumbiro changu musha wakwanikisi une madhipatiment mairi ndizvo matatu simuka ndosaka ndamusimudza uyu uyu kuna nikisi wekumusoro na nikisi wekuzasi riwa remusha ndinongobata munhu wese andirora mudha nikisi ndinikisi tinokumbira kuti pakuchatiitira zvese tibatanidze kumusoro nechi nekuzasi chekupedzisira chandida kutaura ndakarwadziwa hedman ndambozvitaura futi ndabva kunogadzisa nyaya uku kumusha uku ndakafonerwa kutaudza round 2-5 nababa vari kuHarare ndoita missed call ndopatika chii ndasina airtime kobva ndatomuka usiku ndofona baba makadi zvakamira sei kutaudza ndiri kufonera ndanichitaura nababa wako ngati baba wangu inini zvikanzi yes ngati mutore baba wakafa here zvikanzi baba akafa 99 mutaura nababa wangu
Ndikazindudwa kuti baba mundiripire. Ndatiripe mhosva yei. Baba wachikura wangu aine machira tikamapisa. Ana baba waramba wachitinga zvichengetwa hamene kuti waidawo zvishandisei. Wozina kuti zvigone zviri zvangu. Ndozva muri kunzwa achitigona ramukoma wangu rakaendeka. Hamene kuti wari udori dini chinhu chakatsva. Alright, muri kutaura kuti maitaura nababa wangu inini munhu akafa. Handizivi kuti munhu akafa anotaurwa naye zvokudaro nezvekuti tidaro. Kana iri problemu yaitigare pasi zvinhu zvione kufamba zvakanaka. Ende munhu ari kundifonera nhasi tinoona mwana wakaine machira emudzimu netsvimbo achibvunzira. Hamuzvizivi here? Isekreti here wariko. Zvazviri kureva nemaonero andinoita mumusha medu mune vanhu vane zvavainazvo. Mune vanhu vatorinawo machira emudzimu asi vasingamaburitsi. Mune vanhu vane masindiketi avanoita kuti upenyu hwedu hutambure. Varume kana mukanyarara nyararai. Kana ndikafa munongondivigawo senzira inoigwa nevamwe wese. Asi ndikafa munosara muchisununguka. Inini misha yese iri kusunungurwa pano itori newariya rinosimuka richimira kuti zviro zvidi zvifambe. Saka whoever chano ndoziva kuti network inobata. Whoever achafona kwano fona achivataurira kuti tonde wakati zvakati ndataura. Ndatenda. Sununguka kukutsvata apa kuda kutaura nemwimwe. Ndaisida kutaura nemwimwe wakagara kunze. Muri hwene hwangu nhasi. Kusvikira tari purunana zvinakidzi. Unasa kuzvizvisa. Ndinofunga tsana kuzeya tarwa nemukomana wemainzwisisa. Tsana kuzeya tarwa nemwana wemainzwisisa. Kusanangura kwaita hasiri manake. Matsanangurira aita nekurwadziwa kwaari kuita hakusiri kwakega ndiko kuri mukati mwevana vese. Tinozviziva kuti mukati mwekurarama mukati mwedzinza mune kushanjwa kunenge kurimo. Tinozviziva kuti mukati medzinza mune anenge akabata-bata hurombwa, mune anenge akauraya, mune ari kushandisa mishonga. Tinozviziva kuti mukati mwekurarama mune vane utsinye, mune vane godo, mune vasingadi kuona mwana womwe achiita zvakanaka. Asi kuti tizvigadzirise, hatikwanisi nekuda kwekuti ndiwo hunhu hwedu hwatiinahwo. Izvozvizvi tinozviziva. Wataura akati azhinji murumu hakuna matachechemweya. Kuna matachechemweya kude kutotsvaka pekutoponera. Kutotsvaka pane difenzi waone kuti kuenda pang'anga ndinopuwa mishonga yekuti tikarwisana. Uchishandisa mishonga ndoshandisa mishonga tinorwisana yangu inokurirwa. Rekera ndiende hangu pachechemweya ndichifunga ndichiti chombo changu mushonga wangu ndiJesu. Unokwanisa kudinunura munhamo nematambudziko. Ndoda kuti ndibvunzei mwimwi mundipindure. Mune vana vakomana vangani? Ndinaro ngomunhu. Pano uri pano here? Papi panapa. Vana ari kumabasa. Mwana wenyu? Mabasa umwe uri une ngombe. Wenyu mukomana mukuru wakarora? Wakashaika wakarora. Namba 2 akachata. Namba 2 yacho akarora. Akachata. Sangana nenini? Ndinotaura. Ndozvendiri kutaura. Une mukadzi naana ake mukadzi wekutanga. Right. Mwana yena akauya kwamuri achiti baba vamba mwangu hamuna kumira zvakanaka. Baba ngatimbofamba mumboona kuti chii chiri kuitika vamba mwangu mukaramba kufamba. Mwana anoti muroendiani? Urambe kufamba? Baba mukaramba kufamba unoti muroendiani? Unode kuzwa zvenyaya yacho kuti sangana inei. Basi mwana wenyu example uyori apo ngomana uyu mwana wenyu nanhasi utori mwana wenyu ndimwasara munana baba pamwe baba wake hapasina unouya kwamuri baba inini zvinhandisi kuzoona zvakanaka inini ndirikuda kuti timbofamba timbozwa kuti tiri pamwe chete mobva mwaramba imwe unoti muroendiani unoti ndiwe. Ndiri kufamba tesera koma. Ndode kuya patorwa nemukomana akagara apa.
mukapapindura imu ndikati ayo ndichaibata iyi wataura kuti akagara apo aya baba aya ndibaba vangu asi tiri kuvanyenyeredza tichotaurira baba akurawo zvinhunha dzedu mapazwawo hereo baba ipopoendapazwa chaita kuti akunyenyeredzei chotaurire awo chinyi handisi kuchiziya saka ndiri kubvunza zveizvozvi izvi kuti munondinyenyeredza panewo neproblemu nenini here kana muchide kufamba nenini tofamba pachangu ndinozvitemba wakadzikuya handizviziba pamwedzi mungu akaita asi hedhimeni pachangu inini kana achida kufamba nenini kuzvitemba kwakanyanya chaimosaida kuti ndifambe sei ndinozvitembainoitika ngezvekudai zvimukoma ana madare ababa pana akauya nemakita akadai akatatoya ndichatopetuke kumba takachena katini asi akazoyamba akati aidmida azoshuwa zvirokeso mwamusiri mana asi akauya kagara apa urasogara kwatambara makumbo kwati ranguriri apa achatizikumba ana zvendakaita ngatitofamba nekiti yake ine nemabhurangeji nehembe tikatawa kudofamba mari munazo akati katibuda imwende imogara kwakurongeka tibva mwaenda apasiro achapetuke kumba pasina sondo rechipire chuya wakaita kuti ha ndobvunza mwakafamba mwakawina here odhio racho ndinaro ndokwanisa vhidhiyo racho ndokwanisa kumuratidza mwakawina here hatina kuwina iwo akabatwa here ndakabatwa iwo akabatwa here unobvuma here zvironge zvako kwati ino zvemuri kutitaurirapo mwati moda kufamba imwine murii handii ndamutaura kuti ndinoda kuti mufambe imumu ndi mwataura masoko enyu munzeni dzangu handizi kuti pa iwo kana ati ngatifambe tinofamba ati ndinofambatikanatitofambatingatifambe tinofamba hamuna chemunoziya pa inini handina chendinoziya hamuna cheminacho akana kana ewo mukoma mune chemunoziyawo here kana kana ende ndinotowimba ndimwari kana kufa wandiisandimabvunzwa here mukapindura kuna changamira mati hamuna chamunodii idzo nharo dzenu dzinozobvepi aya ndo waa kutobvunzwa garai mutaure inini nemhuri ndoda kuti iti hungu kana kuti kwete mukuronga kwemisha hamundioni here ndini mune zvimwe zvinokonja hamundioni here ndiri kuda kuti muteerere muzo saka mataurire ndinomuita hama dzangu ndakataurira vanavo kuti zvino zvindakaona zvikukutu ndechitaura nyaya ese akauye kundidini kundiona ndiri kuti muzwe pakazhinji kacho zviro zvese zvinonga zviri zvekuronga pamusha ndinonga ndiriko ndanyarara hedhimesi mwotaurarit zekuru nikisi kuno kwachangamiri mune vana vamakataurira kuti makaona zvikukutu uye vana venyu vari kupupura kuti imimi munomira navo munomira nesu ende vakutosununguka kuya kuzokutaurirai zvichemo zvavo asi vakuona kuti muri mwega hamusi kuchagona zvisimudza asi inini nhasi kwachangamire kunoku ndoti chimbondiudzaiwo zvikukutu zvamakaona zvikukutu zvamakaona zvamakaudza vana taamunomudare kuti timbonatse uchizotsvaga nyaya yedu chimbondiudzaiwo zvikukutu zvamakaona pagadheni pendaandiri pane geti riritirwe zasi rimwe kumusoro ndakati ndee kunangisa ndiri pendanga ndiri kusenza ndobva ndaone mukomana mukomana u awanda kuitawo jaha uri pamusoro peoninira pageti ndikatiya mwana wangu regai ndiendepi ndiende ndomuona ndobva ndafamba kuende komuona muna pazwisisa ikoko
Ndoba da shika apo zvakaita apo zvezvo nepamuripo pao ndechikwenzere kuoni wakamati tsva hatina kuzomuona zvamunoite matv zviyazvi kuti kuvhara kudaio ndiri kuda kusvike pano acha paobaya ndechichitaura nemhuri neamweni ese kuti zviro zvendiri kuona mazuva anaya handisi kuziva kuti zviro kainii ndiri kumutaurire kudaro handina gaka wana wana wangu ndinotenda kuwana wangu kana amupupurira kuti ndinenge ndiripo nguva dzese regerai ndisvikezve pamuri babanikisi pane chiitiko chakaitika chokuchichiona newanji wenyu apa ndiani apa pane vanhu vari apa waisapa makamutaurira were dambudziko iroro wakati kudini tirikufamba tirikudare regerai ndifambe nayo ndiri kuitsvaka ndoda kuya kwamuri mukoma wangu andidawa ndi mukoma ava vana kawa ndiotarisira kuti uyo angagona kuita munin'ina mujaenda ariko kwamuri anditi ane green uyu muri munin'ina andirege tirikutotarisa nezera rit ndiri kuti inini pane awawa zvawakaende kosangana nazvo ndichitoaona ipopapo utano hwavo munhu ari kutorwara zvekuti hazvishamisi ipopapo munhu asingadi kutobatwa nekupunga kwakanyanya munhu anoda kutobatsirwa nemasituations ekutomunyaradza pamaproblems akaita sefamily nekuti paari ipopapo unokwanisa kunge ari kutobatikana kuti dambudziko rese riri kunetsa mufamily asiyanaya pamwe ari kutoti ndini muroi ivo vana vasiri kuti ndiye muroi munhu anoda kutogara akatonyaradzwa nguva nenguva asafunga neshamwari yake akamusiya asafunga sekuti haana umwe munhu wainaye saka ndiri kuedza kuda kubvunza kuti pemakazwa achitaurawo dambudziko rake mune here action yemakatora kuti mutsvage kuti chaona mukoma angu tichibva changotinyarakata kutsakatika mberi kwake chinyi ipopapo takabvunza tikaende kuna mukoma ane mukadzi waakarora une mwana unotenderera zvake musoro uri kugarapo tobvunza mukadzi unonga aende kumadziba bake ichipedze pamwe 4 days mukadzi wakanga asati aende kuchechi zvakanaka aazvionekwa akandoende kuchechi wozoona kake chipiri pakutanga pacho paone mukoma zvinoita here ndiri kufamba ndiri koni ndakasvika pari kubhubhembiya paruwanzi pacho chinyi chamboite kuti ichidai handizi kuabvunza ndikati ichechi dzani dzawo handibvunzi zvakadaro kuti ndibvunze maikuru kuti imumwe maikuru mukoma angu mwaende kuchechi zviro zvizvoitika masangana nerependabvunza handizi kudo kubvunza ba ndinganga ndayapinde pamukadzi wangubvunza ndini ndabvunza sanganai nemubvunzo wangu sangana nemubvunzo wangu imhinduro ndati inini mukoma wanyu ndatange kubvunzawo kuti newanji wenyu ndiani akati ndimwe uyo munin'ina kwamuri ava vana vese avo ndikavabvunza kuti munewanji wenyu mwakambomutaurira vari nedambudziko remakasangana naro ava havana kusangana nemukadzi wavoba havana kusangana nemusikanavo tsananguzo dzavo dziri kuti vakasangana nemukomana zvikaita sekunga munhu ari kuona tv kungotinyarakata zvichireva kuti chipoko chidhoma kana kuti chikwambo kana kuti chii chakasangana shomhepo yakaenda kwaya mberi kwavo zvekuti dai isiri midzimu yekwanikisi nedzimwe dzengwa dai akadonha achibva afirapo kana kuita bofu murasa kutibata asi sekuti akaende kotaurira newanji wake dambudziko rinasangana naro urwere waende komubata newanji wataurirwa dambudziko iroro maifanirwa kupatika kuti mwana wababa angu hazvifaniri kuti zvinge zvakadai regerai nditi kuti baba mukoma ngatizvitsvage mainini maiguru havasiri vana wamai wenyu imimi teramirai mukoma teramirai ndimwe muri kutitsvaka mirai ndifambe tese manga musingafanirwi kutsvaga maiguru handitsvagi mukadzi wangu handitsvagi maiguru handitsvagi mainini mukoma wangu apinde pakaomoka ngavasvike apa drip ngavasvike amuna chiremba ngavasvike amuna muporofiti
mepo dzamubata dzamuvhiringidza akubatsirwa ndozvandiri kubvunzani kutaura kwaakaita idambudziko dai zvakamufadza dai dziri hope dzaakarira dzakamufadza asina kukutaurirai asi wakataura sechiitiko chisakafa chakaitika mukati meupenyu hwake mwaifarwa kuti mupatrick motorana namukoma wenyu motendera tendera kuzvitsvaga mwakazviita here mukoma atende anoti handidi kufamba ndizvo here mukoma ndozvaanotaura kutibirai henyu kweso wanopindura munoramba here mukoma vari kudzungudza mweya woramba orit mirai ndipoisako ndoyako ndozoyako orit ndoti nditaure nyaya yekuona kwaari kutakuti ane zvaakazoona akaenda kuna nevange wavo baba ichitaura kuti asangana nezvaakasangana zvizvo kazotosvika nekumba asi asangana nezvinhu zviya zviya instead yekuti aigadzirise zvinhu sekutaura kwamuri kuita akatonga akutofambe munharaunda aindo kuti akasvika kana kuti pachishakwe utoti hazviri nemukoma angu here ane zviro zvavo zvaakaromba akadai so ari kusangana nezvinhu anonge akauraya munhu akaende panhingi pasaidi uchifamba ichidaro anhu aya aizondodzoka kuti chidini ichitaura ndozviri kutaura munin'ina wababa yanyu handii muri kuona manje ndipo pataurawo ipo pako asi musharukwa u uri kutambudzika nyangu chandaona pakuongorora kwenyaya ika tikatarisa mukuru ava vari kutoita kunge vane kakufungidzirawo nekuti mumashure vari kuti gona ramukoma wangu makaisipi but takuzobatanidza nyaya takungukunguludaka iri nyaya yakajeka pakuti munhu wese ari kuda kufamba saka kana munhu wese achida kufamba ka iyi nyaya yehedman inoda kungokatwa i zvekutoti kana wakatorongeka ka wotongobva pano wachitofamba tione utsotsi hwavari kunyebera kuda kufamba zvokuda pachena hamusoroi inade kutaurawo nenhoo yandanzo yababa nababa vana mai vaitaura kukao ini ndakashedzwa ndivi kumungu kwandogara kuharani kanzi baba vari kuita se vari kugwara ndofunga ndakauya zve 2 days ndiri pamba kutaura chokwadi vaonino wangu anaombaona wachiti gogoenda uya kuzoona baba ndozonzwa vanikina vangu vachindudza vachiti pakabva baba wanzi waona zvinhu kumba usiku wakapfuura nepamba baba wamubika wakabva wanzi wachido kupinda mukicheni ndo mataurwa ndakaita nandizoti chokwadera sikanzi wakabva vati zvinhu hazvizvi zvepanapa pfuurai muite se muende vachisvika kumba kunogara kunin'ina wangu pamba pababa ndo pawaigara wakanzi ngatipinde mumba umu mumba memunin'ina wangu wakati aiwa hatipinde kumba kwababa wangu ava mukicheni vasvika mukicheni imomo ndobva wati hamene akade kuisa moto kuwesa moto kuyao zikanzi nabao nemunin'ina wamuzawababa zikanzi musawesa moto pai panapa saka inizvi zvakangondikachamadza kuti koba mudika ava munin'ina wababa anotadza kuya kuzoona mukoma wake zviri kufamba sei mufunge zvenyu baba vanabamudiki kubvira nekubvira tichiziva tiri vadiki waifandidzana zvisingaiti ndo chokwadi chatinoziva zvokuti tovaipota vachitora baba wangu avo vachitendana paishanda bamudika vachitoti baba huyai tikupei chikafu pamwe vaitoita 3 times vaifamba so kuti waperekedza baba kumba wodzoka wese woperekedza futi woita se wodzoka wese but chinhu chakandikashamadza ndichinzwa nyaya ika ina handiwanzokuuya kuno kumusha ndakanzwa kuti baba nabamudika havasi kunatsokufanidzana zvakanaka saka zvinhu zvakangondinetsawo zvangu kuti kochii chiri kuitika tochiuya pane imwe nhau ini ndofunga ndaane over 30 years ndofunga dzaa kusvika 30 years handizivi nyaya yekuya kuno kumusha ndakangozvigarirawo zvangu ndakaita semunhu akapata musha handiti chikonzero madya chiri chekuti takatadzokuwirana nevakurava pane nhau yangaitika nyaya iri kutaurwa yamai iyoya ndofunga indakavatsanangura pachena chena kana paina achaziva nyaya iyoyo ndai nchiri mudiki ndabva kwandanga ndabvawo ndikati ii nhau ika something rong pano kugonga pakaurava chii mai vangu vakaurava mumusha mupi muno ava bamudiki ava tisingazi kutaura chokwadi chokunzvenga
wakabva vatini zvanzi imi zvamai vechi tapedza nazvo. Chinhu chataka kuona ndechamukoma wenyu aho, mukoma wangu aho, handichade kana kutaura nezveimi. Saka ini handiziwo ishe kuti zvinofamba sei pana aba mudiki wangu aho, kuti sei vatisingakuwirawo nesu. Iyo zvizvi ndakanzwa imwe nyaya yekuti pane dhundu ranakapihwa nababa, tinoti motaura nyaya dziri pachena. Wakasvika wakabva kumba kwauko vachichera rozhi ravo vachibva vada vachida vachibva vakurosa nemudhundu rangu iroro, ndobva wadza vanengena vangu vazvanzi baba wako iwewe wakapihwa musha wako nababa wanokwidza wakadai, vachisiya dhundu rangu randakapihwa rauku. Izvi zvese zviriko hazvisi zvavo, izvi ndezvaamai vedu chi vachibatanidza navamwe vadiki vangu vari kuHarare. Saka ini handina kuziva kuti vari kuzvifambisa sei. Indapihwa musha wangu ini nababa, handimuoni handisi kuda kumusha. Ndobva musha yawo wakuti wakuchera dhundu vachibva kumusha kumba kwavako vachichera njuu iwavo. Saka ndakaona zvangu kuti apa pane nyaya. Ndakangoudza zvangu vanina kuti aiwa kana nguva yekuana ndiita se ndichauya tozonatso kutaura nhau. Asi nyaya hombe zveshuwa kana tiri kutaura chokwadika, musha hauna kumira zvakanaka. Ndo chinonzi chokwadi ichocho. Nyaya yanga itogwa nemunin'ina wangu ari apowo yekuti baba wake uyu vakangove nemachira avangu ainawo avaishandisa. Handidzi pakufa kwakaita baba uyu avana baba wakauzwa kunzi machira echi ehama yenyu iyi ndobva varamba. Tokutaura chii chinonzi chokwadi papi? Varamba zvezvi havana vakashati voita zvikanzi imi bamai nini ndimaishandisa zvinhu izvi na nemumoi pedzerai zvinhu zvani zvenyu. Vari pamwe chete, hatisi kutaura munhu wani, vangu vachakawanda vanhu ava. Tozvizvi pano vanhu tu vatiri kuona, but vangu vakatiitese vakawanda. Zvadaro zvezvi vakomana ava munin'ina wangu uyo amenera nehanzvadzi vanowo zvavakazoita. Handiti bhozi vanongo vatamburawo. Wodzoka manje waita problem manje ana baba zvakaita baba vangu aya. Handiti wakamboramba zvinhu, wakudzoka futi vakuti aiwa tavogadzisa zvinhu. Zvakamboramba futi zvakakanganiswa. Ko vakadii vakatanga vafamba kuziva kuti horaiti vakomana kana vakarasa zvinhu kana vakapisa, wakapisa vachipisa sei? Handiti zvozivikana kuti zvinhu zvakapiswa. Vakangoerekana vangoti tagadzisa nemachechi taita sei sei. Ini maonero angu ka hazvina kumira zvakanaka. Ndochinonzi chokwadi. Vana baba vedu havabvume kugadzisa zvinhu. Pakangoita nyaya vanongo vachipopotedzana, pakaita nyaya vamhero zvinongoitika ipapo. Saka zvinoreva kuti mukati umu mune munhu anonga aine kainako. Tochiuya nyaya yapaundiki wedu vari kuHarare, vane mwana wavo ari kuita zvekusvikirwa nemudzimu. Ndofunga ndakambobvunza musharukwa pandakauya kuno last week, ndikati imi mudzimu uyu wakambopupirwa here mumusha? Pakambobikwa doro here? Hapana, munhu ari kutongobudirwa azondi nemudzimu womumusha. Bati baba wakuru varipo, nehanje varipo, nyaya dzava kudzidziya dzichiitika. Bati mwana akangoitawo wakawenga akaita zvaaita zvo zvati iwo watadza iwo. Bati pane mwana ari kutondi nemudzimu mumusha bati havasi kutsudza. Saka indofunga kuti nyaya dzinoda kugadziriswa. Zvanga zvitaurwa nevakuru vanga varapo kuti vanhu ngavafandika. Kutofamba ndo chinonzi chokwadi, ane tunyaya twake twoita sei? Tobuda pachena zvinhu zvogadziriswa. Regera chidai izvi. Rekwanikisi ndinofunga tingadokesa zuva. Pendakuda kuti ndipinde ngepe kudai, musha wekwanikisi hauna kuchena. Musha wekwanikisi une ubatwa hurimo. Mune vakasvipa maoko, mune vakatsvuka maoko, mune vakafa vakasiya dambudziko kune vari kurarama. Izvozvizvi iri kutaurwa neuyu kuti pane ari kubudirwa nemudzimu wemwanikisi, pamwe hausiri mudzimu. Ngozi inobuda semudzimu, munoziva? Kwakutoprofita chiri chikwambo, kwakukuitisai mari maningi chozoti chitibhadharai mari yamusisina, chopedze kuuraya nemusha. Pemuri ipapapo vanhu vekwanikisi hamusiri kuchenesana pamagariro emwakaita. Munoda kupinzana pajorodhani remweya mutsvene muchenesana kuti yakachena mirapo, yakachena mirapo, yakachena mirapo. Zvichireva kuti munofarwa kuti wese mwana wekwanikisi anotarisira kuona kuti uyu unofarwa kunge akabata anofungidzirwa, munofarwa kuti mudhonete mari
semhuri yekwanikisi mosarudzana delegation mobuda moenda musango munozvitsvaga muoneswa zvinenge zviri pagiraundi pamuri kuenda pese imimi wana baba musabvapo padelegeti yevana ichifamba wana baba inge muripo chinobuda kwamunenge maenda ikokotosha munoenda kogadzirisa kana makasununguka muchida kuzviita nemwoyo murefu tinokwanisa kupedza dambudziko renyu mapedzero etinoriita ngekuti tinoti itai ichi moita kusvikira last minute yetinoti mwapedza ilast minute ino yetinoti budisai mudzimu wekwanikisi pofu wakanga achitonga kwakanga kusiri kuda kwake wakanga uri mudzimu wakanga uri paari chipo chakanga chiri paari munobudisa mudzimu wemwanikisi wokupai nhoronro yemumusha mwanikisi kuti musha wanikisi wakadai gadzirisai nyadari gadzirisai buriri vharai apa itai kudai zvinhu zviite zvakanaka muri yogara zvakanaka panenge pasina dambudziko zvemuri kuita zvekuti mukanga makagara kumba kwenyu moda kuti muungane motanga kuita mhirizhonga hakusiri kuda kwenyu ba pane chiripo chiri kuti musawirirana bandirape ndiri kutonga musha wanikisi ngachibve mutonge mwega musha wenyu mwazondizwa ri muri yekwanikisi saka zvandiri kuda ngezvekuti mutsvage mari mari yendiri kuda that is consultation fee mutsvaga mari unokwana kuita $300 ndimova ndiri mwakaita aya $300 is nothing mukatione dora munokatsvaga $300 yenyu ngeyekufamba nayo iri muhomwe mochitsvaga mari dzenzi yetransport mavatsvaga $300 yenyu nemari yetransport mochindibvunza izvozvo handingakwanisi kuti tsvagai mari yenyu muende kubocha umunoraramo ari murusero kuende bocha ikoyo kude kuzoendeyo unongaende kovharira musi wemuri kusumuka mwaungana kwakundifonera hetman todini kwati orit endai parenge kwachigodora mwasangana yarepo chimbokwirai mwakadai muende kunyanga motange kubvunza ikoko kuti endai muona nhingi endai mwakadai pahararapo endai muona nhingi endai mwakadai pachipingapo endai muona nhingi ko musingazii mwese ndinokwanise kuti munokwanise kondifukidzira kuti hetman wazwa nhoronde yemusha mwedu uchatiendesa kwatasvo kwatasvo tinosvika tichobatwa zvataurwa nehetman ndinokuendesa different direction munobvunzira mwega kuti tinoda chiremba anobatsira mwakwira mabhazi $10 $15 away from mutare munotsvaga chokwadi muchiuya nacho muchibhekwe mwakapembedza zvendataura panhanhu yekwamadare apa muchiozvitsvaga futi muri mwega mhuri yekwandikisi zvakatarwa nahetman pamusoro pemunhu wauri kuzi wakavhiringwa musha mwedu munhu wekwamadare zvakamirira sei nhoroto dzinobuda ikoyo munhu akafa zvakati munhu urinonetsa nepamusana pezvakati zvinhu zvinoita zvakanaka izvi hazvidi hasha zvinode mwoyo munyoro zvinoda mwoyo murefu zvinoda mwoyo kubereka wekuziye kuti mwana chichemo chaya nehama yangu chigamuchire hama yangu yaita problem ngandibatsira nekusorovha nayo ukagino hama yako iri padambudziko unofungidzirwa kuzi ndouri kukonzeresa mukaende koona uyo mwana wo wata kuti baba munini akagarapo aya wata kuti baba munini uyo woyo wataurazve baba munini zvakuita sekuti nedzimwe dzenguva pane jambwa nemunyama zvinoda kugezwa ungakwanisa kuva uri mufundisi uri bhishopi uri ari muchechi uchibatsira vanhu ngangai zvirapi unotocherwa makwati kubva kune dzimwe ng'anga yakurapa ndiwo ndoda kuti mutsvage mari vanhu vekwanikisi matsvaga mari rikuanda $300 nemari yenye transport nekamari kechikafu kekudya munzira makatsvaga kamari kako monditaurira kuti hetman taaredi asi handisi kuda kuti ndikupei nguva yekuti maaredi mozonditaurira ini ndindotokupai nguva nditokupushai ende panguva yandiri kukupushai kuti munge muchifamba handidi kuzwa kuti pane wadonha handidi kuzwa kuti pane uri kutenderera musoro handidi kuzwa kuti pane uri kurwara handidi kuzwa guva remusha manikisi nyaya iri mudare mangu kana munhu iyena achinge andoti waende kofa zvisiri maringe haikwi unoita 2 days arimo mombotikoo ndimamo haikwi itoendai kwakuto une gona rake une chikwapo chake enda uchivharira mudekuseri kwedhoo kusvikira nyaya yapera isusu madzishi hatitongi mapuwa tinotonga vanhu vapenyu saka ndataura pakutanga papaya kuti mambo wedu wakanditaura kuti hatindyani akafa chinondya apenyu hino mukatiurayiranhu toda kuzondyani tisiye tirye homwe dzeanhu edu ari apenyu tichitukana zvemuripopo
ndozvatinoda tichidzorana tichiita sei asi toda kuzwa kuti panorwara panowafa panowapenga panowadonha une mhepo yake une shai rake imbogara naro muzambia mwako gara naro muhomu mako rise mudengu mwirise mugona mwako uchitosvika kumba kwako itori taurira kuti mwangu woye chimbosiyana nezvauri kuita nyaya imbogadziriswa muchibva panapa zvekuswera muchiti wabva pano kwakupuke bhodha kuende kumozambique kuende kotsvake migaranganga ndine urombo ndinomuendesa kuna mugaranganga unobatwa nawo muhomwe akawanda aende kozviita mwe akabveyo achiende kozviita akazosvikire pakoonyepa kwamambo iti ndakarohwa inini ndakarohwa ini abve kunganga kumozambique svike mugaranganga wakwati siyanai nazvo kana muine zvemwakaita bvumai pamberi pemhuri ndokuti problem isoroveke kunyange wakauraya munhu iri ngozi iri kunetsa mumusha bvuma pamberi pemhuri hama idzi chedziri kuwenga hadzisiri kuwenga umwe munhu bamwanikisi dziri kuwenga mabasa akabatwa mwanikisi ndo arinoti abviswe mudananise madananiranei mwakaita muri kuberekwa muchiti makorokoto makorokoto musha mwanikisi ubatwa neurombwa kushanja neutsinye ndounoti ubviswe tengai magemenzi munamati uyeonero rakeo sapuninu gara ndakamwana achiri peka rake muri kwetinosangana chivigaa nonaro rake tengai magemens tikade kuti tivhure dho to dhoko pasi pemapiro enyu nemumadziro mwenyu mune machireretso mone kwadini ekuswera muchiomberera nemandiro emuti kuomborera kuti mhuri yemo yaba munini mhuri yaba nguru itambudzike iyewo wacho uri kuzviita unei gurukwa rakazara zvigamba andizvo amwe muri kunyengerwa akadzine zvidhoma zvenyu naana acho arume ari kudaitwa akadzi zvitori nemazita ana memo naana john naanaaniko ezvidhoma zvacho taura maringe negona kunyange machira ababa emukomana uyu kufamba kwamuchaita ndaimozvibvunzisisa muri pamwe chete semhuri zvibude pachena usazvibvunza wega unozvibvunza wega ngezvakwe kana riri gona reawo riri rakanga riri un'anga rakanga riri reuvhimi rakanga riri renyi ngarizikane pamberi pemhuri uye akaritsvaka akaende komba munorishandisa sei mwe gai mhuri isikazivi mungafiro rishandise ngarizikane nemhuri gona iroro rine shai raro shai raro ndoti pane munhu wese wese ba ende harindi pane munhu unoutsinye rinoda pane munyarari zvakaita mukoma ivapo svike dzurumete kwakutobudirwa karakara kwakunotaura ndipe zviro zvangu ndiite basa une utsinya harimbodi rakashata asi kuchechuka kunoti une chipo chipo chinyi pachanu rashata roti rashaya chiri chipo chakanaka chinondinetsa ndechekuti ana tete muri panapa asi tete hwani ndo ari kungotaurawo kokumbotaura woda marenyu handizve tinzwa kuti tiri pai tiri pamwe chete pakufamba vamwe vana baba havapo ba pana ana baba handizivi kuti achavasvitsira shoko redu iri ndiani vamwe vana tete havapo nevamwe vana handizivi kuti shoko rero richafamba sei kuti risvike kwavari rit vanigisi hazvinetsi changamirei simba ravo rekuti kune vamwe vachatumirwa masamoni musatange futi manatsounetseka kuti vana tete vari kunyarari chokwadi isu tavhura maziso edu tatarisa nyaya iyi taona kuti makonzo ari kupera shuwo iriponge chinoti changamira azoti musha wenyu hauna kuchena dai nini ndiri mwana wakwanigisi regani ndatsotaura ndaiva vana baba wakwanigisi mune katoriki ana kuchibva madhara muchazozvibvuma papi ndosaka vana tete zvekutaura dzavaizi vatori nazvo ende vamwe vana zvekutaurawa nazvo but fear iyaiya ichitoriko hapana wakanakirwa ndizvo chibatai kuti muone kuti hapana wakanakirwa ndizvo changamiro anotoipedza hapana wakanakirwa ndizvo nhasi unopapa achibvunzwa nyaya yekuzi gona ramukoma wangu wakaisepi andika but ivo wakaramba gona iroro pakutanga vachiracho akamaramba asi akuribvunza achadoridii point number one point number two ukazwa munhu ozi uri budirwa nemudzimu wemumusha imana baba acho hamuna kumbouchirira hamuna kumboudzwa asi mumwe mwana waakutobatsira anhu kana kuti waakutoita zvaanoita echiti ndine mudzimu womumusha wakangoumbekerwapo naani ko mukanyarara ko uraiti zimusha zimudzimu remanikisiriyariya ritori kuharare iyo kukamwana kachirutoni hwemukaka ana bamba acho akagara pa kana asina katurike ngaasimuke
ndazwa baba munini ataura mazwawe kuti ini ndakasunuka vana kana muchida kuti tifambe nyaya iri kongeya kuti baba musanu amufani umirira vana kuti vati ngatifambe nyaya iri kongeya kuti mazviona zviri mumusha menyu nezvikutaurika mumusha menyu so kana musina chamakabata so kana makachena imimi vese nevanokasha kana makachena kumbopinda musango bedzi because isu panapa hatisingangaisi asi nyaya iri kongeya kuti pindai musango muzvitsvage muse family imwe chete chibatanai zvandinoda ngezvekuda izvi nokubai mukana ndiwo ndaipendera ame zvandinoda kuita kwamuri ngezvekuda izvi murekwanikisi handidi kupai mazuva kanyi kuwanda ba ndazwako mana vachiti toda kuti batane tigadzirise nyaya kwamadare ndingaenda kusesesteri kuti mari inokwana kuita 600 ibva yatobuda pamazuva mairi matatu kana nhasi yabuda 300 vokavhara navanhu vekwamadare then pa ndoda kuti muuye pano musi wa 1 June neavo waya waya pandinoporisha iwaya waya imwi mwakutopinde musango zvinhu zvinenge zvatorongeka nyaya yenyu ndiyenofarwa kuti mukasike kuuya ndibva ndaita nyaya yekutanga yadare ndiyeshavhura dare rakuse maitire mwaita handishadi nharo nharo neukasha nehasha dzese takapetanga tiri kumba nhasi taita petakosangana musi wa 1 panapa takoronga todini tofamba takadai tofamba takadai tofamba takadai chandiri kukoshesa pamuri itiranai rudo nyaya iyi ndakaibata izowenganai ndaipedza uchatuka mumwe kwamuchaenda unonge atuka inini unazondidaira mibvunzo yangu matsoka kubva pamuri kutobva pano kusvikira nyaya iyi ndaipedza handidi kuzwa kuti mwataurira namazwi asina kufanira iwai muri wana wemunhu 1 tarisai muona kuti makadaro zvezvo masara muri wana baba muri wairi masara muri wairi kudaro zvezvo mukaende koti mangwana mapfuma mwati dhivo papo upatori nevamwe ndoda kuti muchibuda mugraund umu ndoda kuti mundipe mazita acho munopa mupurisa wangu mazita acho ese ndovasamona nevakadzi vaiwaya ndovasamona vese musi wa 1 tosangana panapa zvenyu izvozvo munavataurirana nababa ana ari kuzwisisa munavataurirana kwemuri kuenda kumba yekuti mukadaidzwa needmin musapopotabeya kana kuramba kuuya uyai tigadzirise zvirho ukanga uri kuramba uri iye ndoshati kwemuro iyi kuya kwemwaitawo kunoitawo kuti munhu uzvichenese pamberi pemhuri sunungukai hapana kumanikidzana handiti mwati moda kufamba navo vana imi mwati moda kufamba nevana munoda hero kufamba nevana inini handizi kuramba ai mukoma inditaura ai nditambe chitsotsi saka ndiri kushatirwa kuti ndini ndaiaaaichisunungukaigemenzire chechi ndinaro munaro ndichatobvunza kuti ndinobvumirwa here kuenda kuti akazi azvibvumi ipopo munapaona munapaona hedime munapaona handidi kuti inondirino inondiri ngazvachidai zvika kana musingadi handikumanikidzi asi ziyai kuti panenge paita black pend kusana kwenyu chaita kuti murambe handikurambidzi asi black pend inenge yabuda kuwana wenyu ndizvozvo asi kuti muzvichenese sunungukai kufamba nevana wenyu ndizvozvo itai kuti musi wa 1 mouya nevanaaa kuchechi kuti zvinoriaisunungukai tozozwa musi wa 1 ode kuchenese mweya wakudenga aiko ndovapasie chisunungukai henyu